Inauya Zimbabwe, inauya. Yadzoka. Ndiwe mai, ndiwe unoziva zviri mumba mako. Ndiwe unotarisana nekitchen. Mumba mangu ndo mune mwana sikana, ndo mune mwana komana, ndo mune muroora, ndo munewo murume anoda kumuka achiwana kudya, mwana achiwana kudzidza, mwana achiwana zvese zvaanoda zvakaringana semwana. Ende ndakatarisa semudzimai zvinizvozvo zvese tiri kuzvitadza, zvinizvozvo zvese zviri kukorera, zvakoneswa nenyaya yehurumende iripo, hurumende yatadza kuziva, hurumende yatadza kurangarira chinhu chinonzi mudzimai. Saka semudzimai kuti iwe uchiziva nhamo kuti yakuwinga kumba ndo kune mwana asiri kuenda kuchikoro, chisimuka urakidze nyika kuti zvakwana. Iwe kuti zvinzi zvakakwana, ndiwe mai uri kubuda mumba kuti unorejesta kuvhota, ndiwe mai uri kusunda muroora kunorejesta kuvhota, ndiwe mai uri kusunda mwanasikana nemwanakomana nemurume kuti tinorejesta kuvhota. Kana nyika yangu ndichidai mukagoana ndinokumbuka. Kana nyika yangu ndichidai mukati